yepi ndo vane chikwereti chiya chakucooperative yekubatana zvakamira sei pari zvino? Taurai vataura ndiani? Ndakatongwa nekubatana video society. Wanyamwedera? Samira yamwedera yomanayo. Ayo, yakatongwa bana. Yewanyamwedera. Ndati makanzi muende kumapurisa kuya munoita kuti munoripotana uye mapurisa ekwa Mambo Nyamweda anaipa mari yenyu vaya vasina kuzvisvitsa cooperative. Zvadaro takanga tapuwa iro shondo raiteera nacho. Ndoba takanzi taifana kuuya nezvichabva kupolisi. Hakuna akaenda. Ini ndindakaenda ndiri ndoga. Mapurisa makapa basa iroro pakanaka musunga vanhu. Ndoba ndaenda kumapurisa ini tikanzi hatina nyaya yakadaro pano. Ndoba ndangoenda ndiri ndega vekubatana bhiriyo havana kuuya mapurisa anomutora vanhu. Saka nyaya yangu yaiva kukudzira fimuri ndoenda zvokukonejasi. Mabuzaji. Ayo, yavanga. Yavanga. Nekuti chii? Tsamba yakauya ndeyekuti chii? Tsamba yakauya ndeyekuti ndine vandakauya kutumwa musoko. Nyaya yangu handina kutumwa zvakadaro. Ya apiru kadvera vangu apiru kana ida apiru manje ambuya inoapirwa pano pamambo pamakatongerwa kuti mautotora mviro maenda kumumwe mambo apirwa achienda kupoti mambo zvavanenge vakatotonga pakaiswa judgment ndoyamavakuenda nemanje kukoti unokuapirwa chinonzi apirwa ambuya kana kuti nicherechedze nyaya yenyu pechipiri ndokunga musi wekutanga wakatangwa nyaya yenyu pakanzi pasina kumanikidzana handiti muchitaurirana ndo zvanyorwa ndo zvinove zvakaburitsa judgment handiti zvamaitaura inini so apiru manje kana makuda apiru ndo zviri kunzi namambo munotenge makutoapira tinotogona kutransfer imoenda kupi major street court monopedzerana zvobva zvapfuura. Yes. Munotaiwa kutonga wakaitwa nyaya yangu ndiyo handina kundifadza saka ndauya kuzomuna nditongere kuno mite makuenda kunotongwa otherwise vakaita review handii yakanzi review of method maforms ereview kuti there are some points vari kudzitariswewo nedare ndofunga ndomaunga ndakaita fomu ravo wakanoona zvokufomurawo asi judgment takatatoisa judgment panyaya yavo handiti saka judgment iyo ndo yava kunapila nayo kukoti manje ndo judgment yavakapamambuisa asi haina kufara ina kutifadza kusikana nemutongo wakaitwa aisutikanzi judgment yatakatatoita hazviite apiru pakoti one inonesa because ivo vaitaura vega
vakabvumirana nezvavaitaura. So I don't know kuti tingazoinzwisa hawo. Pane zvinhu zvisina kutarisa. Musi watakadzoka kechipiri ndopatakanga tanzi munofanira kuenda kumapurisa kwamakapa mumba yenyu. Munosangana kumapurisa nevanhu vevheri nemapurisa amambo. Saka izvi hazvina kuita. Saka zvinhu nani mambo point iripo pauda kutumwa mapurisa nechokwadi kwete vanonyepa. Mapurisa akanyepera hama yavo kuti tisangane nevanhu vachokaa papolisi wenyama. Saka paruda mapurisa anonosunga vanhu ivavo zvatakanga tawirirana navo zvisadzikiswa. Mapurisa ipapa tinonyatsozivisisa mapurisa anonosunga vanhu vapi? Mapurisa ekwanyamwera ekembu ndo anosunga mapurisa ekwamambo. Vakadyira vamari. For instance, pane nokuti vainge vatanganira kuti ndivhiyo yacho muimongo zvakitaura. Ndivhiyo imbovhiya darine ritsvage kune vamamari vedu anizvi. Ndo judgment yakanga yaiswa. But pane pari kunzipo nezvi ndakasipinga for kuti kutaura kuti iyo dare riri already rine zvaraifanira kuti atsvakiridzwe mukati menyaya iyi. Kuti ava vacho vari kunza nyaya kudare handiti vari kunzi vamamari. They must bring their constitution inobata ava. Kana mwana wecooperative yavo asina kuzotedza mitemo yatakasunga, tinomusunga nezvizvi. Anokupaona. So isu takanonzwa vanobhega mune constitution inoguide yani inoti ukaita izvi ukasaita izvi imhosva ndizvani ndo iri kudzoka complainant defendant wenyu ari kuti dare rinofanira kuti mumuvhurire constitution pamberi pedare rineri kuti inomusunga mutemo weconstitution yenyu ndeipi inosunga mumwe mwana vari mukati meburial ward yenyu. And moreover kunokudaro zvekare the burial is it registered kumutemo wehurumende kumapurisa kana kuti kuna mambo chivero kana kuti kuna mambo nyamwida handiti. So kana yakarejistwa kuna chief nyamwida isusu kwamambo chivero inenge itoregistered kana yakarejistwa. So you bring the registration yenyu yamakaita iri approval of the burial kunokudara mambo tisati taongora panoda kuti tanga tisati taziva tatodzidza turuchi the review iri kubva kune vanhu kuti dare rine risati rapa mutongo rinosungirwa kutanga raongorora kuti burial yenyu iri registered kupi hatitika. Then ine constitution here inosunga mwana wega wega kuti wona kana waita chikwereti ukasabhadhara chichamultiply unto thousands of years, chichamultiply unto 3 days kana month. Ona wanonoka kubhadhara period inogaida munhu wega wanonoka kubhadhara mari yedare unosvika papi paunonzi wabhadhara kusvika unopinda sei unobuda sei handiti. That's constitution inofanira kuve nayo iripo kubheriwa yemunayo constitution bumbiro remutemo rinosunga kana kusunungura munhu ari bumbiro remutemo tinaro koya takadhindisa chidhindo chekwasambu kwatinounganira chidhindo chekumapurisa tinorida pana ati bumbiro remutemo ndofunga mambo ndorakafanira kuita dika kusabvita kudare rineri munave papo tipe constitution itiona. That's much yakatikoshera takanonoka kuzviona itodzidza tu pamwe pacho tinopedza dare rineri ndorakusungwawo takanogadzidza handiti mukupaona kutembera dare rineri rikasungwawo nonge itodzidza munotoya todzidzisawo pakuya kwamunaita saka toitononga wawani saka zvakakosha kuti tikaona constitution yenyu tiverengerei marules yenyaya yekutemo yeconstitution yemukando uyo haisati yaropinda yemukando yatobhangarwa nhasi vatoodollars yemukando irikutozopinda nedhetera yayo vari kutodzivirira kuti vasama zvinokubata but izvozvo kudhisema tinoda futi constitution yayo yemukando iwoyo inosunga mwana wega wega mupidza kabuda panei tiverengerei constitution kana
ndechepasapa pane peji zvinovadina zinyana ndika village chirwadinai masignature ekomiti ndiwarapa yo komiti yenyirapa right uyu mwana mumangariro muri kumusunga nesection ipi paconstitution yenyika nemutemo upi uri kumubata munoti akachikora mutemo tirikuona point number 1 uti arovharira haana kurovharira haisi kurovha anonoka akaipapa pabuda point number 3 kuti 3 months usina kubhadhara hauchakwanisi kupiwa mari izvo kanzira hauchakwanisa kuita sei number 3 tibatsirewo munyori point number 3 tikuona kunge dheri kuya muri kuya nayo kudadera so from there that constitution is very important kwatiri ende munofanira kuti kana maita constitution yovewo kuti kuna mamwe chivero wejinga weza very wandana munhu mamwe asi ine mitemo inoti yongorwa kuti mitemo inotofa mapurisa yakaongorwa kaoneka kuti yakanaka saka tipai mitemo number 3 kuti chiro number 3 inotaura kuti haukwanise kudzoka muberia kana waita mwedzi mitatu usina kubhadhara. Ndo yamuri kubatana vava ndio yatiri kubatana vamai yangu. Usina kubhadhara mari here inobhadharwa pamwedzi. Mari yechikwereti zvese nekukanda mamonthly save. Kana munhu atora chikwereti adini for 3 months asina kubhadhara ndizvo haukwanise kudzoka muberia pamusoro regai ipapo isusu tinenge tichiti munhu akaita 3 months nokuti ndakwereta mari nhasi first month the following month tinenge tichitarisira kuti end of August mari yedu inofanira kudzoka. August ndio watotaka kuverenga kuti 1 September 2 October 3 mari iyo haina kuita sei haina kudzoka kana kadimbuke mari iyo yakana kuita sei akana kudzoka. Amai ava vakasvikira kubva vati gwa 3 months idzodzo dzakazosara dzopera vasauye kupi kuberi pa 3 months dzava dzakwana havana kudzoka kuberia havana kudzoka zvakureva kuti chii chakuitika pa 3 months vasati takatombotuma shoko paconstitution inoshanda mutemo ngauchishanda 3 months dzakwana mutemo wakuti kudii 3 months uyu hauchafanira kudzoka mberi zviva zvakaita sei wabuda kana usina memba yako yawakavigirwa tinokupawo bonasi yekuti takamboshanda newe asi kana usina uine memba yako yawakavigirwa tiri kutaura kuti mari yedu ngaidzoke paground yawakatora. For example ava vakaita memba yavakavigirwa vane memba yavo yakavigwa neberia andi ndobva vaita chikwereti chikwereti icho chachina kudzoka saka 3 months pazakakwana vakabva vabuda vakabva mavaburi mutemo unenge uchitobva vavabudisa ivo havana kugona kuuya pamusoro ivo havana kugona kuuya kuti tisvotaurirana vakabva vangogara vega kumba kwavo meaning kuti 3 months padzakwanira handidika ava havachisimo mberi mutemo unenge uchitopondi number 3 vaibudisa vatobuda kuti munhu abuda mberi but koma interests ari kumultiply mari yedu yange ine interest pakanyorwa here kuti kana munhu uchinge wabuda uine chikwereti unoramba uchichibhadhara chikwereti ichocho ipapa hapana mapinza kuti amai kuti mati mutemo uri kuti 3 months munhu asingavasa kubhadhara chikwereti adi aburiswa munhu handiti anenge abuda mberi asi isusu zvataigona kuita tiri vanhu tainzwirana tsitsi nekuti patairamba tichivateera tika kuti mushandise mutemo handiti tati constitution yenyu inotigaida tikuudze kuti constitution yenyu inoti 3 months munhu asingakwereta chikwereti asina kubhadhara aita sei abuda anenge amira mberi asi akadzoka amira mberi asi ane chikwereti chei ane chikwereti chedu chemari pa 3 months akati mamupa $20
yakatizenge yatodarika nokuti ivo vakanga vasingabatike panzvimbo. Tikuda kudzoka pamutemo wenyama yasikutaura zvemari yakati kutaura nezvekuti ndini ndiri mberi yaunei ndaita ndakwereta $100 inobereka mari taiti ukatora $100 inodzoka ne$20 pamwedzi pamwedzi ndojamba futi mwedzi wechipiri ukasabhadhara inenge ya$140 mwedzi wechitatu in fact inenge ya$144 nokuti 20 inobereka 4 144 wechitatu inenge yatopa 169 nokuti 4 inobereka 1 2 inobereka 4 kusvika pa 3 months ya 169 ndichiri mwere mberi ndakundikana zvakana kana munhu abuda chiri mwere 3 months zangu zakwanisika pa unenge usisimo asi ukadzoka uchitindinzi havana kuzodzoka vaje avanhu 3 months pazakakwana vakabva sei vakabva vagara kumba kwavo. Saka ndokuti constitution yenyu inofanira kuamendwa kana muchiti inozoramba futi munhu abuda musystem. Handiti mamuti mimi mubheri hausimo. Chikwere chako chasvika 3 months hauna kubhadhara. Mubheri hausimo. Pane mutemere unoti mari inoramba ichimultiply usimo musystem mubheri. Hakuna mutemo wakaita saiwoyo. Isusu mari yedu haina kutozomboenda kwese ikoko. Pane patakazozvitopera. Taenda pakura 3 months. Pakura 3 months. Ndipo makastopera. Pane patakastopera tipaka ndopatasainirana navo. Zvikura pa 3 months yakanga ita chikwere chenyu chemari mubheri. Mari yedu yakanga yatopa 135. Mira isati yasvika ku 135. Pa 3 months yakaita 135. Patikaenda ini kuti pa 3 months pamukuti munoti mutemo uyu ngamaita vakanyora mutemo hadisi isusu mari yedu pamusoro mari yedu payakatorwa mari yakatorwa $29 $29 yakatora yakatora $29 hadisi apa zvokukweretsesana mari constitution ya zvikweri pa constitution yenyu kuti hanzi zvokukweretsesana mari Iberiaka ukanda mari yekuviga constitution unless kana pane pamwe pamakazvinyora then bani kubvudzoka ndipo kuti pamwe kuti mimwe 3 months apinda mberi atadza kubhadhara abuda but mari yake ndokuramba ichimachiwa iyasi system mabenefits benefit akuna hani because uyu wacho hasimo but amuchiti inoramba ichimachiwa multiply uri musystem because once no mari abuda mari maintenance achikubatsirana. It's either what you claim as a credit, yeah, for 3 months, for $1 million. Maria akakweleta imari ya yake $29. Yakora $29. Saka pa 3 months yange amari. Hayo musapindura ina ampindura ava. Vakunangani dara muzadara muchabvunzwa futi mozvidai. Mati pamwedzi yainoita mari amai mari yakatorwa musi wa17 February 2022 ndo pakatorwa mari naidimari iri mari iri 29 apa yange iri 25 iyoyo ndo payakasvika pa 30 yakasvika pa 30 rini muba amai mamoto vachiti nesu tobatsirika kubva mumhosva dziri kuyani nebheri yavo ichatobatsirika futi zvinayedza pana zvokukweretsesana mari constitution ndo inogaida ndo yatinoshandisa panapa. Saka pamakauya first hatina tazodzidza nekunge tidarira kufuwawo mhosva handiti mazuva because vanhu vatotonga vanozotsvagawo maadvisor. So kana zvisimo muconstitution yenyu uye the constitution inofanira munhu ikuda kurangarira kuti pareview yakaitwa iri kuti constitution haisainwa necommittee only inopasiswa nechi every member ndabvumirana nechi nazvo nemitemo yaiswa wosaina. So zvikuona panapa patona masignatories dzoiradza sabhuku akaapuruvha nyamboita bhesi. So kana dziri makesi dzakadai mambo hamunge musina kuapuruvha madzimambo adii dzinofanira kucherechedza kuti itransfer emergency yavo yakudaro
iendetsaga kuti idzoke kuna sabhuku aichagona sabhuku atopasi kuti akwamama inenge akufanira kuti itransfere muno kudare chienda kupi mapurisa akasaaprovha ndovari kuziva pavakawanira muchitarisa mitemo padare chakutozokufonere tavakaningomana kunoaaaaa position yazvo kwerekesa mari hapana nokuti kana pane pamwe pazviri ine position hapana kwerekesa mari nemainterest acho hapana ati muri kuona mainterest enyu hanzi haasi kuindikita futi muconstitution kana percentage yenyu kuti yakamira sei otherwise kana paine pazviri vari kuti kukweretesana kwenyu mari ikoko yakuita semukando futi muri kuona because mukando ndo watinoziva unoti ukatora dhora rinobva rabereka dhora 20 mangwana payako dhora 20 yako yadhora 20 yakubereka 20 yatone interest futi so matare ana anotarisirwa kuti acherechedze nyaya yemapindiradzi nemabundiradzi nekuti pesa taakutonga kana vanhu vezvimbadzo panapa saka mutemo wenyu ngaunyatsowa uri clear paunobata napo munhu ndimakaisa mitemo uye hanzi hapasi kuwanika panotendera pamakanyorerana kuti chakweretesana mari ndiyo zvenge ichibereka mari chakweretesana asi change ichibereka 80% yakati ende muri kukurisa ino kuti pana point namba 3 kuti munhu anenge apinda akatadza kubhadhara for 3 months time abuda mberia adiri so panokundira munhu mberia but kumari yake hamusi kubva masitopa ikuadza kuti makaramba mari chingomachiwa iye munhu akabuda kuti akatofirwa mari yake iri kupinda mukambani asi iye akafirwa hamuchakwanisa kumubatsira panda kuti mupa ongorore zvikuru nekoyobhera nokuti mangwana pazvichaitika kadhara zvikonemi vacho vari pana mucharwadzika nekutemo wamakaisa apa ngauve clear ine mari yakandakatora saka $20 25 ine $20 vanokweretesana ma$20 avakoresana ma$20 munhu wega wega $20 tinokweretesana ma$20 kautaikweni nokuti pari zvinhu mutemo wechiuradza taivetesa mutemo wechiuradza kuti muchiri mumberia kana uchishanda iwe makaburiswa here vakatoa ende ipapo 3 months pandakapotiwo 3 months ndirikumba kwangu vachiberekesa mari amai zvakazomucherechedza kana mari yenyu yavava yakaramba ichimachiwa ichigenerata mainterest handiri kuri vanhu vanenge vachirimo musystem hakugone kuti mari yavo ndoiri kutenderera ivo vacho vabuda vakaona dambudziko rinoda mari iri kutenderera hamuchavabatsira asi ivo vari kuzi mari yavo iri kuramba ichi so ukapa 3 months dai mutemo wenyu wakanyatsoita 3 months munhu akatadza kubhadhara takuburitsa mberi yavo taakuda chikwereti chedu chemari inokuenderana ne3 months kana zvaiva zvichidaro otherwise kwanyamweda havana kuongorora zvakanaka nyaya yechi first nokuti dai vakadzokerwa kana nereview kana appeal even kana kuapira kuenda kumajesty court hamubudiriwe nemitemo yamukushanda nayo ndikakuganira kudzidzisa dai mugadzisa chinhu chenyu kana musina idea yakakwana moya maadvisors tokubatsirai mutsvage maadvice kune vamwe vari mazviri mabheri avo aya anenge ari kuigari sevanhu makauya kudai imimi mati pamwedzi interest yave mari taurai ukatora 20 yaiva neinterest ye$4 times 3 months which is $12 vari kutengeswa 17 February 2022 ndopa vakapa $20 saka kureva kuti 17 March yafanira kunge ya$24 paita pesende yepamusoro yayo saka pa24 iyayi 17 April yaifanira kunge yapa2880 makazi 2880 makazoita pa20 round makazoita round four inobereka 1 tikatora 1 uya tikamisa pasaidi totora 20 inobereka kuti 4 1 uya obaenda paipa yobaita 25 percent yamunoshandisa inonzi chii yamurutaura 20% kana iri $1 matikana iri $1 dola kana dola inobereka dola
50%, 100%. $20 yawe yamara kweta mubatsere 20 yawe Ai mnasambo nayo. Uye paweekend musumu kuera $20 yawo mawapi mari yawo Amuna makambobhadhara here kwavari. Ai kwa vanda kuvumero unechikoro chawo $20 $20 ndoenda. $20 yawo mawapi mari yawo achitonge zvimbatso kana vakuda zvezvimbatso unoivokoizo kwira matare kuenda kupoti vamubatsirisa mari yedu pamusoro ibaba amai vakatora $20 mari ndobva yasara paground vakati 5 iyoyo ndipei futi ndobva yakaenda pa25 zvirimo kana vakasaina 25 iyo yavanzogera 25 kwete kuti mari yebhera inobereka ichimwe mari pamusoro hakuna zviberera mapercentage amunoshandisa izvi zvandikuudzai vana mai ndosaka chiti registration yakakosha pazvinhu zvamunoita handiti ndopatino kubatsirana nekuonesana izvi mutemo uri kumboshanda sei pamunozoita registration toida kuona constitution totarisa muconstitution kuti iri kugara hapana pai kurasikira pai kusarira panzira nekuti nai pamba mutemo uyu hakuna zvakunyatsokuisa munhu mukada kunzika patiri manzi pamwe 10 years achiti handiti 10 years ndisisa mari ndachaya mari for 3 months saka ndatobuda zvachose vakasaina 25 Money borrowed 86. Yakanzi money borrowed handiti pekutanga vanhu pakanzi money borrowed yakanzi 36. Interest inobva yanzi 8. Money returned inotarisira cho 44. Ndo apazonzi paid hapana chakabhadhara ndo apasara pane balance ye 44. yaibereka 20 mari yevava ndo yaibereka saka mari iwe kubereka yako kwatiri ndo kwatiri kurapa kuti hakuna chimbadzo chatiri kutongeswa munomu abwe avamba vambadhara mari yavakapuwa nevava kubereka yavo zvopera kusaina mutitendereza kuti nayo imukaitonga mukatara vachibhadhara chimbadzo kuti navo vautonga chimbadzo andichaitiwa musajoine zvinhu zvamusingazogona asi imiwe bhera ega munogadzisa constitution muedhereka muamenda ida constitution ida kuamendwa haisa kuterera musi wemugwero wamunoa $20 yevanhu imiwe bhera imwe makakwana vanhu vemwe bhera yanaka ndautikudze zvimwe zvinokubatsiridzwa zvakanyanya naika ndinokubvunzo zvangu watusipebhere tine yemwewo bhere yedu yakangotanga kufunga yari 4 months redu makusara redu saka tatodzidzawo zvakanaka straight tatodzidza nezvekutaurwa kana saka tiri kuti isu tikagadzira constitution yedu tinozouya nayo ndavamaona ambuya zvatiri kurambira chimbadzo atete zvatiri kurambira mari yenyu yokuti izvo inonzi inobereka chimbadzo manje unoziva chinonzi chimbadzo kukweretesa munhu mari ichibereka hazvibvumirwi ndamusibheki mamunaindiresi yamuendeva kwendere mamukweretesa munhu awe atambudzika shaya mari yechigare motoita kupafitesei kuti vakadya chimbadzo saka chimbadzo hatitongi zviri nani pabheriya yenyu munhu akauya achinotyori kumungomukweretesa kwete kumuberekesa mari ipa plus chandaona muri kubatanidza mukando nebheriya wonzi mukange makusvika kunyaya yekukweretesa yamikando haisiri bheriya ine constitution ye3 months even mukaenda kupolisi hakuna mari munotovhura akaunti yekuti mari yenyu mukabhisa
yoenda kwaakaunti. Mukawirirwa nedambudziko ndopa muno withdraw. Mari yeburial Panapo pane figure yaita $36. Saka $20 yataurwa naamai yatakautogera. hanzi vakatora $20. Wakatora $25 amaya. Okay, Ukatarisa pazita ravo pekukwereta wakatonyorwa $25 yavakatora. Vakanyorwa 36 pamadhirati. Ndikuratidze pamusoro mainterest panapa isikudarera Amai kuti vanhu vataura chokwadi vakasimudza rokomiri pamberi pedare chataura chokwadi zvinongana mari yenyu chiwedzera mwedzera so munhu tauzotozitaura kuti ava vanotaura chokwadi. Kuna mani $25. atibvumire mainterest mabheri ava mukagara vasina kurejesta Next page. asina kuzoti mangwana zvavo mamoya kwamamo Next month yabereka yavakataka. uyai kuti tikaita bheri yekusentara wanangu vanenge vachizviziva toenda kupolisi tozouya kunotorejesta zvakare. itai zviviri bheriya kwamambo vautotamba vaziva kuti mune vanhu vanoita zvebheriya munomu mudunhu mavo kuitira mangwana sezvakakuita kuti makapa $20 makuti pamuteti umakanyorwa 20 saka 20 ndoyatikudhira naye yamakapa amaya. $25 hayi hangavarwa 20 haina mambo mari yangu yakataurwa nemwangari $20 ndo mari yatiri kushanda nayo ndo yakatanga kubva musi wamauya munobuda hari tichitaura nyaya yenyu yakanga ichingotaurwa nyaya $20 totaurawo mislama yavakakoreta $20 saka $20 ndo yakazomachiwa kusvika ku$140 something. Ufuchi muri kuti panguva iyi mari yakasara yako asi munhu abuda munozosungirwa izvo zvokuperekesa mari izvi muchikwendisa vanhu zvimbatso kumisha. Bheri yadheye kuviga haisi yokukwerekesa vanhu mari. so takuita mazinzo kamai endai munogara pasi pebheri yamaoza kwamambo no hatigone kutonga nyaya dzinoyawo zomugwera yose bheri yayo tichazvaudza inongoya ne$20 yawo musomugwera mukatadza kuuya nayo $20 yawo tinotoberekeseyo takuisa yedu yechiweri chikutimazofabhadhara nemaubhadhara vanodarika $20 iwobhadhara $35 yemudzi yedivoto uya musomugwera chienda tosana mugwera. saka uyai nevamwe vese zvakaona mambo zvisosatadzi